panguva ino hazvina kumira zvakanaka kuUganda. Pari kuonekwa kunzi ma-elections ekuUganda akanga ane ma-irregularities akawanda zvakasangana nekuintimidata aiwa kwema-polling agents veku-opposition, network internet yange yakadzimiwa. Panguva ino kuchionekwa kunzi mamwe maballots akanonoka, mamwe ma-machines they were malfunctioning. Panguva ino kuonekwa kunzi people they decided to take the struggle to the streets. Pari kubuda pachionekwa kunzi the current position iri kuonekwa kunzi aiwa Museveni is leading with more than 75% of the votes. Sadapina mashoko kuda nyugo panguva ino to subscribe or like on the bell icon. BBC Zimbabwe no post ma pictures ya muri kuona ma protesters achipinda mu road, especially aiwa the side aiwa kana kuti support Bobi Wine. Panguva ino mukuda nyugo pamuchinzi protesters flooded the streets of Jinja City in Uganda. This comes after opposition leader Bobi Wine rejected the results that are being announced by the Election Commission of Uganda. In Zimbabwe, they want CHAMISA to do something after rigging. Once your leader rejects the results, that becomes a signal to take the game to a neutral ground, which is the streets. Do mashikwana muda nyugo panguva ino ari kuno kwanzi Uganda panguva ino it is now deciding. They've tried, they've struggled. Panguva ino vachifighta kuti aiwa wavari kuti a dictator Yoweri Museveni vachimuti aiwa ngaarwe pasi anozikanwa nawo his 81 vachimuti aiwa ngade akutogara zvake nemagrandchildren ake akuenjoya aiwa zvinhu zvaakashandira. But panguva ino kuri kuonekwa kunzi Museveni ari kuti no, he must retain, anofanira kuramba aripo in power. Mashoko ari kuda panguva ino ari kuonekwa kunzi ari kurejectwa neveruzhinji. And panguva ino kuchionekwa kunzi vana Bobi Wine vachizama kuprotesta, people they are asking themselves, are they going to win the struggle? Pinda comment section medu nze mafunguro enyu muri kudi pamusoro pechitiko ichi. Aiwa, pinda comment section medu, so subscribe or like, chiri on the bell icon.